Mumba medu takaberekwa tiri vana, vakomana 2 vakomana 2 vasikana 2. Chakaitika ndechekuti ndakaroorwa zvinotyisa, ndakanga ndakaroorwa kubhoera uko. Ndaroorwa kubhoera kudaro, musi wokupururudzirwa, ndichinopururudzirwa ndakapinda muimba mandaifanira kusangana nemurume wangu, ndikaona pambedha pana atezvara, zvikanzi muno mumusha munofanira kutanga mapururudzirwa na kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzirare 263 panopa ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Nhasi tine nyaya inotyisa, inokatyamadza zvikuru. Makationa tafamba, aiwa tinofambira nyaya dzinenge dzaitika. Namba dzeadzirare ndo dziri kubuda paskrini apapa. Nhasi ndina mama vandinavo vechikuru. Tichingoti makadii mama? tiripoedi makadiyo. Alright. Mama, nyaya yatisvitsa pano munoiziva, tauya kuti tikurukure nyaya yenyu yamakasangana nayo. Saka zvandichakumbira mama ndezvekuti mumhorese mhuri yeZimbabwe motaura dambudziko renyu henyu. Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe. Ini mumusha mangu takazvarwa tiri vana, vakomana 2 vasikana 2. Dambudziko randisvitsa pano nderekuti ndakaroorwa zvinotyisa, ndakaroorwa kubhoera uko. Asi ndaroorwa kudaro, kwakazoitika dambudziko rekuti musi wokupururudzirwa, ndichinge ndichida kupururudzirwa kudaro, ndakanzi chipindai muimba yenyu yandaifanira kunorara nemurume wangu. Ndakasvika muimba imomo makarara atezvara, vakakumura vakarara pambedha vasina kana chipfeko chavakanga vakapfeka. Ndadaro ndakakatyamadzika kuti zviriko here. Ndichibva ndatobuda ndikaramba ndikati handikwanisi kuti ndirare naatezvara ndibaba. Alright mama, makakurira kupi kwamakazvarirwa? Ndakazvarirwa kwaMurewa, ndokwandakakurira. Mbva mazorirwa kupi kwamakaroorwa? Ndakazenge ndaroorwa kubhoera. Alright. Nemurume wenyu akakurorai, manga maane nguva yakareba sei muchifambidzana? Takaita makore 3 tichifambidzana ndokuzondiroora. Alright. Murume wacho achikurorai, alright, tisatenda kure. Imi manzi mukurara naatezvara, murume wenyu aizvizivere kuti ndozvataurwa nehama dzake nevabereki vake? Murume wangu aizviziva, nokuti vese varoora vaiuya vaitongotanga varara naatezvara. Ende variko vakatorara naatezvara? Varitoriko vakatorara naatezvara. Alright. Murume wenyu achizviziva, iye akatokusiyai, akatobvumira here kuti zviitike zvanga zvakuda kuitika? Akatozviramba, nokuti aindida akatozviramba, neno ndichiramba achiramba. Alright. Zvaitika izvizvi, chii chakazoitika after matiza maona vatezvara vari pambedha, ende makaedzwa kangani, ende makazorara navo here? Ndakaedzwa kakawandisa, asi handina kuzokwanisa kurara navo. Ndakaramba zvikanzi naamwene wakangwarisa iwe, toda kukupfidzisa uchazviona. Ndazvadaro kuzviona kwachona murume wangu akazoshaika. Akashaika zvisina tsarukano, akangoita zvazvokurohwa nezvinhu achibva tanga kubuda mututu mukanwa nemumunhu achibva ashaika. Alright. Akafa ipapo here kana kuti akamboitawo mazuva? Ipapo anambotora kana muswere. Afa murume wenyu, hama vabereki vake vakati chii, ende maigara kupi nguva yakafa murume wenyu? Nguva yakafa murume wangu takanga tatorwa takugara kumusha ikoko. Maigara pamba pevabereki vemurume? Vanoti mwana wese anogara pavari. Ende vese vana vavo ndo pavari tori zvishu? Pavari pamunda iwo wakatokura. Alright. Murume wenyu afa, semhuri dzemurume nedzekwenyu hamuna here kuronga kuti aiwa tifambire kuti chii chaurayisa murume wangu? Hapana kutombofambika, nokuti ana amwene natezvara ingoti munhu anofa kuda kwaMwari. Ndivo vakatoramba kuti hakuna, saka hapana ndaikwanisa kuti ndifambire munhu ndiri ndega. Sekuona kwenyu imimi kuramba kwavakaita, pfungwa yakauya mupfungwa dzenyu, makafungei? Ndakangotiwo semunhu ndikati pamwe kudiwo kwaMwari kurehwa namai nababa. Alright. Zvimwe zvaitika pamba zvamunoti izvi aiwa zvinotyisa, zvaitika apa zvinokatyamidzika, even zvaitwa nababa kana kuti naamwene kana kuti nemurume wenyu kana nevamwewo pamba? Zvaitika pamba ipapa, waiti ukabuda nyange usiku uchida kuenda kuchimbuzi waigona kungosangana kana nemunhu, utotanga kupinda mumba muchimhanya muchidzokera mumba.
munhu uyu anenge atori munhu chaiye chaiye munhu waitoona vision yemunhu chaiye chaiyo achitei anenge asina kupfeka uzoziya umiriro kuti ari kuitei nokuti unonga kutotya uchitotiza. saka imi makaona vatezvara vasina kupfeka kamwe chete here? Kakawandisa. Pamwe pachona makaedzwa sei? Vaitomboti uchigeza mubathroom vaitongouya futi uchitogeza wotoya kwauri futi vachitoda kutoti tisangane navo. Murume wenyu asati afa haana kubvira here aita kutaura nevabereki vake kuti hongu imhiko yemusha asi kwandiri kumudzimai wangu hazviite kuti muzviite? Haanobvira asimudza musoro here? Hatorina akanga akatongonyarara akadaro haipapa pasimudzirike musoro. Vana vese vanoteerera vabereki. Alright. Saka vese varoora vakapinda mumusha vakarara naatezvara. Vari toripo vakarara naatezvara ende vanotowirirana. Vana bamukuru nanabamunini vazhinji vacho vatori vapenyu. Ko hapana here vamwe vanavo vechisikana ipapo? Vana vechisikana vatoripo. Vanotone vana vasikana 5 vese vasina kuroorwa nokuita zvekuita macrossboard. Mhiko dzavo ndedzekuti havaroorwi. Havaroorwi ende vanounza mari isingaite pamba. Ende vane upfumi. Ende vane upfumi usingaite pamba ipa. Alright. Murume uyu afa. Ndoda kunzwisisa manga maane vana here nemurume uyuyu ende iye haana kupinzwa here pamahwani pakuti iye anga akanzi umhandara asiri ari kubvisa uri kubviswa naatezvara? Hapana here zvakaitika? Tanga tane vana vairi. Iye hapana nokuti akangogara atongoramba chikazongoitwa nechekuti akangourayiwa zvisina tsarukano. Ndo zvaakafira zvenharo dzake idzodzo pazvinhu zvaaiziya makore ese. Alright. Mwana uyu anga ari mwana wechingani mumusha? Anga ari mwana wechitatu. Ndiyega akakwanisa kuramba? Ndiye akaramba ari mumwe chete. Vatezvara ava vari kupi? Variko kubhoera izvezvi naamwene zvese vapenyu. Saka mama muri kundiudza kuti vamwene vaitoziva kutoti vatezvara vari kufana kusangana nemi pabonde ende ndo vakakuendesai bedroom muna vatezvara kuti sanganai henyu? Ichokwadi ndivavo vaitoita mutemi vamwene. Alright. Sekuramba kwamakaita zvinoreva kuti makakanganisa mhiko dzavo. Vamwene ndechipi saini yavaikuratidza kuti aiwa ndakumagaya ndichakufarirei nekuti matadza kurara naatezvara? Chero ndikatovati mangwanani amwene vakanga vasingadayiri. Vasingatodi kana kundiona ipapo ndaingogara zvokumanikidzira. Alright. Varoora varimo mumusha vairara naatezvara kamwe chete here kana kuti zvainge zvatove zvemazuva ese pakusangana pakuti vaichinjana mukadzi nevana vavo? Vaitochinjana panenge pasina vana vaitoenderana amaigurukana namainini kumabedroom kwavo. Vakura sei vatezvara? Vato kuma 8 years. Ende vamwene vaitozviziva? Vaitozviziva. Vamwe vana vavo vakomana vaitozviziva kuti aiwa pandabuda baba vasara vachinosangana nemudzimai wangu? Ichokwadi. Chandoda kunzwisisa mama ndechekuti vatezvara ava vairara nemuroora kamwe chete here kana kuti zvainge zvatove zvemazuva ose? Mhiko yavakanga iri yekungobvisa muroora virgin chete chete ndo yavaingoda mhiko unongorara naatezvara kamwe chete chete. Pangobviswa umhandara chete? Zvatopera. Alright. Saka imimi muri mumusha imomo hamuna here kubvira mazvifambira zvinhu zvakaita seizvizvi kana kuudzawo hama dzenyu dzakati chiiwo futi? Takangoudzawo hama dzangu dzaingofunga kuti kutamba sezvo ukangoudza munhu asiri muchinhu chachina anongoti mafanizi vaitoti matambiro enyu haaite muri kuita zvemafanizi. Alright. After murume wenyu afa daunzwisisa kuti chii chakaitika pakafa murume wenyu ende makazobva sei pamba pevabereki vemurume uyu? Ndakangoita kudzingiwa nemusha wese zvikanzi pai pano muri nhuba muteerere ndokubva ndangozvibvirawo. Alright. Murume wenyu akatovigwa hake zvakanaka? Akavigwa hake zvakanaka. Chakazonetsa chii? Chakanetsa ndechekuti panhumbi vakabva vandiramwira nhumbi dzake vakati da kuzviona asi chakunetsa ndechekuti vari kuda. Mama daunzwisisa mukura kuti hembe dzemurume wenyu mushakabvu akafa hadzina kugoviwa? Ichokwadi hadzina kugoviwa. Ndinotori nadzo. Nanhasi munadzo? Nanhasi ndinadzo. Dzaane makore mangani munadzo? Patone 3 years muna shaika.
hembe munadzo ndinadzo makachengeta. ndakachengeta. Hama dzemurume dzizhinji dziri kuzviziva here kuti hembe hadzina kugoviwa? Vari kutozviziva, vakatoti akanyanya kungwarisa musire nekuti vakatoronga dare ravo vari pamwe chete. Ko imi makadi ungodziramwirawo ipapo taiwa imaramwa hembe ndichangosiyawo futi panapa. Dzainetsa kuti hembe shoma ndo dzakanga dziri kumusha, asi takanga tine dzimba dzedu nemamotikari edu kwatanga tiri. Alright, chandaunzwisisa ndechekuti murume wenyu weimimi futi anga asina here kubata-bata zvanga zvakaita baba vake. Ndo paunenge senge usingazive nekuti mwe munhu akutaurire secret yake. Hapana here zvaakamboita zvekuti unotaiwa apapa handina kuzvinzwisisa zvaita munhu uyu? Hapana chataimboona. Maenda kuchechi? Ehe, taitonamata. Mainamata chechi ipi? Tainamata Pentecost. Hapana zvakambobatwawo here kuchechi ukoko? Hapana kana chimwe chete chaibata sevanhu vaenda kunotenda kuna Mwari, hapana kana one. Alright, murume wenyu uyu afa nanhasi ndokwamuchiri kunamata here? Kwete, ndakabva ndasiya. Muchiri kuenda kuchechi? Ndakatombomira nezvandiri kuona, ndakatombomira. Alright, zvino munguva ino yatiri mama, hamusi kutyawo here kufa kuurayiwa nehama idzi? Nditori panguva yakaoma nokutoti ndiri kutotya kana kurara chaiko handimborara zvakasununguka. Chii chinomboitika kubva zvamabva kumba ikoko? Zvokuti unogona kungonzwa pamusoro pemarata chaipo panotoita kunge pari kufamba munhu, chero mumba wombofunga kuti gonzo racho rausingaoneki, tikitiki richingogwedebudza bhata, hapana chaunongochiona. Muri kugara nani iye zvino? Iye zvino ndiri kugara nemwana wanzvadzi yangu. Alright, muri kugara pamba yani? Yatakasiwa nemurume tiri. Alright, hama idzi dzakatobvuma here kuti imi musiyirwe musha sezvo vasina kugohwa hembe, zvimwe vakaramwawo futi dzimba dzacho, zviri kufamba sei? Vari kutoda, ndozvavari kutoda, vari kutoda mota, mapepa emota nedzimba, ndozvavari kutorwira izvozvo, ndozvavari kutoda. Muri kuda kuvape here? Kuvapa kwete nekuti takashanda tega nemurume wangu. Murume wenyu aita nezvei? Murume wangu anga ari truck driver. Alright. Zvino zvamuri kuramba kuvapa imi mamusi kutya here kuurayiwa nekuti muri kuramba nezvinhu zvavari kuda? Kufa chako ndiri kutotya, handitoziva kuti pamwe ndicharoheswa nezvinhu zvokuti ndingomugona ngomukowo ndakafa. Asi muramba makanamirira pa? Kuramba ndakatonamirira neizvozvo, handisi kutozovapa. Alright, ndanzwa kuti makaita vana vaviri? Ichokwadi. Vana ava vari kupi? Vari kumusha kuna amwene, vakarambira nevana. Pamakadzingwa makadzingwa musiya vana? Vakatisiya vana vedu. Munomboendawo here kunoona vana ava? Handitosvikeko. Why musingasviko vana munombotaurawo navo even pamafoni? Vakabva vatotadza kundipa kana kunditaure nevana, hapana communication. Alright, hakunawo here imwe history yamakanzwa kuti yakamboitika mumusha umu memurume wenyu mamakarorwa? Maingofiwa every mwedzi vanhu vachingofa. Vaifa nenzira yakaita sei? Mumwe aingofa angonzi aenda kwakadaiorwa nemotikari, mumwe afira mumvura akurosa rukuwa rwakazara, zvichingodaro. Vatezvara ava kutotaura kunoko variko navamwene? Vari toriko vapenyu, vari kutorima nzungu nenyimo zvakaita. Alright, pamwe pane zvimwe zvandasirira, hapana here zvimwe zvandasirira zvakaitika kana kuti zviri kuitika zvamungade kutaura muchiudza mhuri yeZimbabwe? Izvozvi inini ndatone vafambidzani vandafambidzana navo varume 5, handisi kutoroorwa. Ndikangogara nemurume akuda kutoti arore, panobva atondoona fesi yaatezvara ichingobuda pandiri, ndingonzi atezvara, but tikuona mudhara ari pamuri, haugarike newe, hauroreke. Chakaita kuti muzive kuti vari kuona vatezvara kumeso kwenyu chii? Vakataura chimiro neuso, panangoziva ndaatezvara. Vanovaona munguva yekuita sei? Yekusangana kwemanheru iya, ndopavati vanomuona. Saka imimi zvamuri kuonekwa fesi yaatezvara kumeso kwenyu, hamuna here kufunga kufamba kuzvifambira kuti iregere kuoneka kana kuti moudzwa solution kuti zvinopera sei? Takatotaura semhuri wekumhuri yekwangu, vakati kupera kwemwedzi uno tinofanira kuzvifambira kuti tizive kuti chii. Saka ndo chete zviri kunatsoitika kwamuri? Handizvozvo chaizvo, ndo dambudziko hombe chero randisvitsa pano. Alright, zvamuri kuda kusiyira mhuri yeZimbabwe ndezvekuti chii?
inoda kusiyira mhuri yezimbabwe yekuti mumadzinzo mukaona zvichinzi dai itai chakadai musarambe, ingoitai kuti zvinhu zviraramike. Saka imimi mama muri kuregreta kuti dai hangu ndakarara naatezvara here kana kuti? Ndakutokungura dai ndakangorara nawo so murume wangu ari mupenyu, pasina zviri kunetsa. Kuti makazorayirwa murume? Ndakazorayirwa murume, ini ndiri kutambura. Alright, regai tidzoke kumashure mhuri yezimbabwe. Pavanorara nevamwe varora, hakuna here zvinoitika kuvarora ivavo? Handizozivi nekuti vanenge vari vega kwavanenge varipo. Asi havarambani, vanditori vese mudzimba? Vari vese, ende havarambani. Pamba paatezvare? Pamba paatezvare ipapo varipo. Mashoko ekupesera amunoda kusiyira mhuri yezimbabwe ndekuti chii? Ndeyekungoti zvinenge zvangotaurwa mumisha yevanhu pawasvika ingowirirana imaita zviripo. Alright, makudemba kuti dai ndakaita? Dai ndakaziya haitungamiri. Right, mhuri yezimbabwe taurai zvamunofunga mucomment section. Uri iwe wairara naatezvara here ava? Tiri kuda pfungwa dzenyu mucomment section. Motaura zvamuri kufunga, even kana une nyaya yako kwamuri ikoko, aiwa ina ndibhadharisi zvanangoita ipapapa ndosvika ipapo. Nhamba dzangu ndo dziri kubuda pascreen idzo dzakanzi Hatirari Contact. Tinobatika ipapo. Nyaya yamama mainzwawo sei mazano mucomment section. Ndatitonge nyaya iyi sezvairi. Handitika mama vari kuti ndiri kudemba kuti dai ndakaziva haitungamirire ndakarara naatezvara, murume wavo asina kufa, nekuti murume wavo akazorohweswa nezvinhu akafira ipapo. Much love.